Ishe ndibase ndori chokwadi padare. Ndibase ndori chokwadi padare. Chinjaruko. Ishe ndibase ndori chokwadi padare. Ishe ndibase ndori chokwadi padare. Right. Amai netsai. Taura ndizvinyema undira muri padare. Taura zvino upenyu. Pamusoro imako. Ndakataura ndakakuya ndikachema kuno pamusoro pemukwasha wangu namukurungai. Mwana wangu vakamutora vachiti musikana webasa aine 15 years. Aine 15 years. Aine 15 years kudaro vagara naye. Azofonirwa kuti auye kumba vakabva vati amukurungai ndo vakabva vauya kumba. Vakasvika vakati mwana uyu hamusisina kodzero yekumufonera kuti auye kuno. Ambora mukadzi wemwana wangu. Ndati imimi mune chokwadi kuti ndo zvamungataure imimi. Ndobva mai vati hongu ndikati ndinokuendesai kwamama zvikanzi kudare anditombotya ndinonomira nemi nokuti mwana wangu mupurisa. Ndobva vagara naye mwana wangu kumba kwavo ndabva ndatya kuti mwana wamupurisa zvezvaangari mupipiro. Ndobva ndagara ndakadaro. Saka vagara nemwana wangu. Ndobva vazomusungira. Vamusungira ndobva auya kumba. Ndobva abereka mwana wake. Vakabva vauya mwana akabva atanga kurwara kupenda makumbo kuita kunge Down syndrome. Ndobva mukwasha akumbira akati vasina mutara akati ndoda kumbonoita chivanhu. Aenda kunoita chivanhu mukwasha. Akabva vaenda ndikazoona vana vadzoka vachiti anzi kumba tanzi TV. Vakauya kumba handina kukwanisa kana kuchandakataura. Ndikagara navo 5 months vari kumba kwangu. Vagara kudaro vakazobvako mukwasha nemwana wangu vakakumbira vakati tiri kukumbirawo kuti musare nemwana nokuti mwana akasiya mukaka aine 3 months airwara. Ndobva ndasara nemwana vachienda kunolodya kwavailoja. Ndobva vazogara ikoko vaimbonigara vachizungana achidzoka kumba mwana. Nyaya yenyu mudare yamaunza mudare nhasi ndeyekuti chii complain yenyu? Mwana wangu akaramba. Handina kana chandakadya kana sendi ravo. Ane vana vangani? Ane nhumbu nemwana. Mwana wainaye mwanayi? Mukomana. Mwana uyu akatorwa ne15 years gore ripi? 2023. Zvino ane makore mangani? Ari kukwanisa 19 musi wa 26 July. Saka vanhu vairepa mwana. It's a criminal case. Akatorwa gore ripi? Ane birth certificate? Ane chitupa birth certificate rake? Asiya kumba. Kurida vanofana kusungwa. Vanhu vanoti zvino achada mukadzi. Akatoroora. Nokuti 15 years dzavo dzinenge dzadarika. Vakatomutsa zvinhu zvese zvavanga vakatenga akangouya ari yenhembe dzake netimakwedzi. Ndizvo rero. Pamusoro vedare. Zvese zvavatsanangura. Handiti. Ndofokana nani? Nazvo. Zvekuti wakatora mwana ane 15 years. Mwana akatanga kugara naye. Mwana wavo anga ane 17 years. Izvi ane 21 years. Ndodzaanadzo. Namba chekutanga. Chepiri. Wakatanga kugara naye gore ripi? 2023. 2023. Mira ipapo wakadaro. Mudedze mukadzi uyo. Une makore mangani musikana? 19. Uri kuzvinzwa? Ana 19 mambo wangu. Chitupa chako chiri kupinde birth certificate? Ana 19 years. Asiya kubva ndine 19. Wakaberekwa gore ripi? 2006. Kana 2006 ndizvozvo. Indinozva kuti Inzwa shamari hazvisi zvokuziva kaiwe shamari. Taura nesu zvakutora neumwanwa. Hazvisi zvokuziva. Tiri pagore ripi? Aiwa, handifunde mai vake. Asi kuti gore rakaberekwa chachirani. Mama vangu.
Darasika. Asi kuti inzwa aurizivi mubvunzei anozoguri warinzwa ndoguri ndobva wamuroora gore ripi 2023 right chicalculate pana vaivo ngavapi itai vauye siyai vabva vazouya chandiri kuda ndechekuti kana vanhu mukatora vana vevanhu mukafungidzira kuti makore akwana ezvinoda kuita zvaanoda naye iwe wakatadza usina kusungwa tinokusungisa isusu asi mambo wangu sorry ndoda kutocalculata makore ini handamuramba mukadzi ndocho chokwadi akabuda ega mukati mechi memusha inzwa pazvakafarira zvamukuta kutofanangu ndaifunga kuti mai vangatsvukura imi munotora mwana wemunhu muchimuita mushandi mogara naye mozo mai avoita simba endi mwana iyeye haana kunyengwa akarepa moita simba amuchagoni kutaura naye ndopfungwa dzangu padziri chisimba chakaita amai vako chokuya kuna mai vemunhu ndoadakune rimwe simba ramuri kutoshandisa chokuita simba rokuita nokuti mune mwana mupurisa kuti iwewe ye mwana watona mupurisa wacho naye akakwanisa kutaura nemwana wako nokuti ivave wedu pamusoro iregweta resemurimi inini handina kuenda kunotora mwana wamai ndofunga amai ava kana mwari vachinzwa vasimudza bhaibheri vachiti mwari vandireverera pakutaura chokwadi inini ndaienda kugomo kunoita maprayers kugomo kuye kwataita maprayers ndokwandakasangana namai ava ini ndichibva ndashedzera kuti vedu ndikutsvagawo munhu anochengeta mwana womwana wangu mwana wangu akasununguka handiti tiri kugomo kumaprayers ava vachibva vati mwana ndinaye handitika mwana wacho akanga asipa ndokubva zuva rechi2 ndopatakazoenda kumaprayers vakati ndoya naye mangwana ndikati moya naye mangwana ndozomuona ndobva vauya naye kugomo mwana uya kwese kukamutaura kuna kuipa taendai pakaipa vauya naye kugomo handitika mwana uyu ndobva vatichi mwana wangu uyu akambenge achitoshanda kuharare saka iko zvizvi kuharare kuyekwe kwaaishanda akabva apamba ndobva ndati ini asikatozivi ndikati mwana uyu ane makore mangani amai pakati inini mwana wangu uyu ane 19 years ndikati inini handina pane nhoroondo dzese dzisadzidzo dzatikuita tiri kubvunza mushure mokunge muchishandirwa nemwana uyu mirai makazoenda nekuda kuti makanga mabata mwana wavava chibharo mobva mamuti hamuchagoni kutaura naye pamusoro inini handina kuenda kumba kwamai ava ndichinoti amai mwana wenyu chichi ndakaenda kumba kwamai ava mushure mekunge uyu atove mudzimai wauyu inini ndakanga ndichienda kunoti naye severe kochirudziko kuti muroora akaroorwa akatobvisirwa mari akabvisirwa zvese anouya kumba mazuva ese nokuti uye aishandira kuchangadzi musapoti unit kwete kuti zvatao musapoti aishandira kuchangadzi saka ainogara ikoko panga patobviswa mari patoitwa zvese patakaenda kumba kwamai apa mushure mekunge vati mwana uyu ane 19 years mwana uyu takamutora ari housemaid vachiti ivo mai vacho nemuromo wavo mwana uyu ane 19 years hatina kunzi mwana uyu under age zvakanzi mwana uyu ane 19 years saka ini ndakazoenda kumba kwamai ava amai mashoko enyu nemwana wenyu murikuona kuti ari kupikisana enyu nemwana wenyu asi kutaurai ava enyu nemwana wenyu apikisana papi ini mutaura 19 years uyu ataura 17 years inini ndini ndakamutora mwana uyu akanga ari kuchangadzi kubasa mazvinzwa inini ndini ndakamutora musikana uyu kuna mai ava vakandipa kugomo kumaprayers ndokwa vakandipira mwana uyu vakati inini vakakupai mwana wavo achinokushandirai havana kukupai kuti mwana wenyu amukadzi wenyu handiti makona isusu pfungwa dzedu dzinofunga kuti kana mwana ari mushandi wenyu imi uyo kana auya haapa nekunyenga mwana uyo ndisisi vake chinzwaya mai toda kukutaurirai mambuya imi toda kukuudzai ka pfungwa dzangu
semutongi munyaya iyi ndiri kufunga kuti kana mwana ainge achikushandirai iri under ages aizvozvo handiti mozomupedzesera munhu wemutemo achitora mwana achimuita mukadzi. Handiti mapanzwa achimuita mukadzi. Pfungwa dzangu dziri kuenda paextortion yekuti munhu ari kukushandirai munhu wekuti munogona kuita zvamunoda naye. Ndopane pfungwa dzangu. Munoona ana baba mire ndikutsanangurira mungangoitora saizvozvo ndotigadzirise pano maita basa semutaura kuti mwana wenyaro wendiani aiwa ini ndikutaura kukunda mwana wangu nokuti uyu patakatora maid uyu aigara kuchangadzi kubhechina kuti akanga asipo but timu dzomukadzika ni mama iyi ndosaka kuti mire ndikutsanangurira chakazosvika ina ndikati taura ako shamari mukadzi uyu ndiri kutarisa makore ako wataura ari correct. Handitika ekuti wakamutora ane 17 years it's correct. 2006 wati wakamutora 2023 ka 17 years it's true. Right. Inini panautsiedzi kuti taurisa zingo ati inini panautsiedzi kuti ase dzikutaurwa handiti dzekuti takazotora mwana ane 15 years kusaka maona ndaramba kuti aiwa ndikamutora nechi 17 chi years ndamutora ne 17 years mwana uyu akanitaura nemuromo wake kuti anga akatombobvisirwa tsvakirai kuno nemunhu anonzi Koni musoja handiti vakatovaka imba ine 3 rooms kuzowa. Nyaya iyi ndakaiudza vatete ava vakagara apa. Vatete ava vakanditi iyi nyaya iyi handiikwanisi. Handiti iwewe chiita zvirichi zviripo ndopatakakondinya nechi nenyaya. Handiti tichiita se tichigarisana. Handiti uyu ndopakabata pachi pamuviri ishe wangu. Handiti abata pamuviri pemwana uyu wanayo. Handiti abata pamuviri pemwana uyu inini vatati chivanhu toita se tongozamawo kuchitedzerawo nechi nemo vataenda vatabvisa tsvakirai kuno vatabvisa mauchiro vatabvisa kupinda mumusha. Handiti vatabvisa zvese zvemasungiro vataita se vatabvisa vatanopereka mwana wavo pa7 months. Tapereka mwana wavo pa7 months. Handiti ndo pakunobara kwemwana uyu ndo pakatanga kuitika chi macomplications. Handiti tiri pakuto titsvage kuti macomplications ari kubva papi. Handiti ndo pakanobuda nhau yekuti uyu ndichimubvunzisa chichi kuita se chiri kuitika. Uyu ndo pakanotaura naye kuti inini uchiona mama vachidai kuti sevari kukurwisa inaye kuti inini ndandakabhuruka ndandangobvisirwa chi tsvakirai kuno kuzowa kuna gogo. Handiti vanati saka ndiyo uchiti wanga wambobvisirwa tsvakirai kuno ko sei makatambira zvinhu zvani zvinhu zvangu ndazama ndiudzera kuti iwewe wanga uri mukadzi wechi wemunhu zvanzi aiwa baba wangu asingazviite se kubvisa tsvakira kuno kwandakaita baba wangu asingazvizivi kozi ndakabvisirwa kuna gogo kuchi kuzowa. Vanati idzi nyaya dzenyu idzi mangwana dziite se azotinetse here nyaya dzenyu dzipi idzodzidzi. Handiti hanzi aiwa nemunhu tikatoita se takatosiyana. Iwewe pakugara kwese kwawakaita naye kana kuti pakugara kwamakaita pane pamakambokwesherana here nemunhu achitaura kuti ndauya kumukadzi wangu? Ini pakugara kwese kwandakaita naye mambo wangu handiti ndingati pa2 years dzekutanga kozi takagara tese 3 years pa2 years dzekuita se dzekutanga handina munhu wandakaita se wandakaona pa2 years dzekuita se dzekutanga. Saka wakazoona munhu rini? Makazoaona nguva rini? Ini chakazoitika kuti ndakazotanga kuona mudzimai wangu. Handiti aita tsika yekuti ma6 aifonera namai vangu avarapa ndouya kupi yakuno odzoka dzimwe ndo kuma7 dzemanheru abuda ma6 ma6 iwe murume wacho nauripo indiripo. Handika nyaya yandikatomboisa kuna natete varapa. Handika nyaya yandikaisa kuna natete varapa mai ava varapa vakanditi
nyaya dzangu nemwana wangu hadzipiwi kuna atete kuti vhiringidzira dzinza. Nyaya dzemwana wangu ndotonga muteka. Nda kuti ujekeze kuna mama, bozi wangu kana chiwa nyaya yako. Hada kutiva kubatsira. Ndizvo. Kuti ma-complications akasangana nawo nomukadzi ufonirwa namai vake. Nekuti tinoda kuziva kuti pandataura nawe ma-complications yekutanga tachitaura ma-complications imwana taite se abarwa anditi kuti abarwa abarwa pazoita chimwe complication konana kana kuti ndezvimwe zvekukanganisa right vakakukanganisa munhu kuti wakabara mwana achiri kana kuti chakatikanganisa ma-complications akatikanganisa mwana weabarwa ungati masungiro mwana ndizvo kuvhu rake rakaduma havana kutunza vakarasa vega bvudzi rake rekutanga vakagira vega havana kutipa isu tichibvunza kuti ko zviripi zvinhu zvipi izvi paakapona hamuna kuudzwa kuti kwaberekwa mwana paanga apona ini takazoziva kuti kwaberekwa mwana mushure mekunge uyu auya uyu mwana uyu because kuzuva rwakaitwa akazorwara ndofunga after madhesi achangorwara ndobva anzi ari kufanira kuenda kuHarare hospital akabva apa pajenara mucheche ari makapereka mwana masungira akagara kwamai avo pakaberekwa mwana shoko harina kuuya here kwamuri kuti kwaberekwa mwana harina kuuya isusu kuzoziva kuti kune mwana muchiri mekunge takudzwa kuti mwana akaendeswa kuHarare hospital kuri kudiwa mahospital bills isusu ndopataka nababa vacho nyaya yangu yandiri kuda kuti ndikukurumidzire kupedzera hama yangu uri kupi ezvinokaunogara ndogara muno mufestival nogara muno festival mudzimai makasiyana rini takasiyana tingati kuzoti atoenda zvachose musi wa7 January musi wa7 January nditi mwana uyo pane any problem here kuti unomuti mwana asiri wako mwana uyu ndinogona kuti pane problem inoenda nditi mwana uyu haazi wangu ndechekutanga kuvhu rake riripi anditi munhu anga ari kumasungiro mumusha medu mune chivanhu chechi chemo ende uyezve inhasarambozvinzwa kuti guvhu rikadunha anguya vanotora kuti iye murudzi wemwana anotora oita se orasa asina kutanga audzani baba vemwana. Saka pandoda kuti ndikurumidze kugadzirisa nyaya yenyu. Kana munhu ukangotaura muromo chete wokuti mwana handifunga kuti ndewangu, iwo wakatonobhadharira masungiro ekutonomusungira mukadzi aine mimba waibvuma kuti wairara naye uchiringiringa semukadzi wako handiti. Iye zvino ndoda ningi DNA test. Noti mukadzi wakatosiyana naye ka. Kana matiitira DNA test toona kuti mwana asi wako here. Kana ari wako tochikupa mitongo yako munyaya yenyu. Unondinzwisa? Motiitira DNA test toona kuti mwana watona iye ndewani. Baba ivavo kana vari iwewe tokuudza kuti mutemo wedu unoti kana uchida kutraya kuramba mukadzi wawapa mimba uchiramba mwana kana kutosiya mwana achishupika iwe uchifanira kumuriritira kubva January kusvika nhasi kuratidza kuti wakatosiya kana kutarisa kuti kune mwana ariko here. Pamusoro mama ndofunga mwedzi wandisina kutenga mapamba andikade chikafu ndi May iye May watabva mukwese kumwana ndinoita se ndinoriritira inini pari kundinetsa patoda tishupane nemudzimai ufu andika inayo kuti ndikubvunza anditi kuti ko izvi zvakaendepi nai mama imi zvinhu zvinonetsa here kuti muudze mukwasha kuti guvhu remwana rakaendepi muudze akapindurwa nemudzimai akati ndati mutaurirei rakakandwa mutoilet guvhu remwana wemunhu radona ndizvo here musiyamo rinosumwa kumuridzi wemwana
imuri munhu mukuru kamunotanga ndiye mwana wenyu wanero vana kana muchinge maakuvabereka manje mwana wokutanga ane zvakawanda handimapona saka maiona munhu achinzi endai musungire mwanawo ainzi ngaanoberekera kumusha kwake so that kana kuine zvinenge zvichiitika zvinonotaurika ari kumusha kwake handiti kana unodzoka kumusha kwemurume anenge akunodzoka achinoperekwa nemwana kana kuti mwana apururudzirwa vaive unopururudza mwana kwaaberekerwa votakura mwana unopururudzirwa mumusha make handiti chivanhu chaitwa iro bvudzi zhinji rekugerwa remwana anonogerwa mumusha nambuya vake mai vanhingo vababa handiti guvhu radona guvhu remwana rakaputirwa patishu kana pai kana vari avo amaya voti korine basa rei naiseveri muroora enda unokanda mutoireti ningire mwana handini makawana ndozvatinoziva ipapo hapana kufamba zvakanaka but uyu manje haisiriyo pasipoti shamwari yangu handiti yekuti vangadai vakangokupindura kuti ipapo pakatadzika hatina kuzvitora nenzira iyoyo apa panhu hapana kufamba zvakadi zvakanaka vanhu vokumbira ruregerero izvozvo right toda kuti tiende pamwana munhu haufanirwi kuchengeta mwana wausina shuwa naye unozomuchengeta uchiti paunotofunga paunoda ndopaunomuchengeta iwe uchifanira kumuchengeta mazuva ese handiti enda kudna test yemwana wove nechokwadi chokuti mwana ndewangu wochengeta mwana wako handiti mwana uyu nevana vanganiwe une 1 nepamuviri handiti pamuviri pemwedzi upi uyo muna January saka kana yakadaro iya yakadi yakanaka isusu chatirongoti ndechekuti kana uyo achiti mwana ane dhauti anodhauta mwana aripo kokuzoti mimba yacho iyoyo avakudhauta mimba kawaninoka wakaita mwana wamakadisa muchifunga kuti kushandisa munhu tokwene kutora meiti renyaya isi uyanana ndiye vari ivavo ndomumangari vava maya mamangarirana imwe mwana wanyari magarira kurasi mwana uyo ari kuramba mwana wenyu kana kuti wake mwana nevana vake nhumbu nemwana vanhu vanogona kuramba vanozoti anenge ari maonero ari but mazuva ano hazvichanetsa ninozi kune kunoendwa munoita madna mwana wobuda kundewana ndizvere avo saka uri kuenda rini inini mama madini zvekula ndichatotanga ndaunganidza mari sekuti pari zvino paunoga uchida kuunganidza mari anenge achienda mari yako ndeyazvo yatida uri kuramba inini mwana wangu ndochengeta mwana wangu ndochengeta vangara kumba kwamai vavo kwabereki vavo akavadzinga aiwa ndakuvadzinga akatuta ega zvinhu zvakaita achienda handina kutevera zvoda kwekuti kanga kake chifo achingoenda achingoenda achidzoka ishe wangu kekutanga iwo ndowakatotanga kubuda kudzokera kumba kechitu ndobva arongedza hembe dzangu kuti vachidzibudisa manzi aigara wakatenga mumba kwenyu kechi3 ndobva vaita futi semu apa ndozvavakaita futi semu pandakazodzokera kumba ndikupedzisontora zvinhu ndakaona vakutaura zvinhu iwo namai vachiendesa kumba mukadzi andakuramba miraidza turaupedza titusira pano kwakutovira kuti inini amai munoda kubatsirwa papi nedari ndonzi makamaka mwana wangu akaramba handina kana chandakadya ende akuramba vana ende mwana uyu ndine ndakamurera kubva ari muchechi akaberwa achirwara ndokubva ndamurera kubva chero akasaberwa achirwara hazvinota anoshandiswa mari muri kuda pfuma
ndimamere achirwara musimai vacho. Aiwa, mai ndiava uyu mwana uyarapo. Ndine ndakatomuruvira. Ndimba mai. Usangatsanya mai. Ndati. Dare mudati kuti batsirei papi. Nokuti nguva yacho haana kuroora akaramba mwana here. Wakaramba mukadzi here? Ndamuramba. Hausati? Handisati. Saka anozogarei kumba? Kumba ishe wangu. Kana wapedza DNA? Kana tapedza zvose. Andika zviri kudiwa nechi? Nedare. Zvatiri kuda kuti tiite pana chii mwana? Tapinda muna July ndiro? Izvozvo. Muna July muno ndomata kuita zvedna. Yakanzi mari pai? 220. Andika. Takakuda kuita zvedna July. Andika. Then amai, baba vanisimuka kudhara. Baba vangu vachibata ndau yamatete anzvadze murumomo. Tete. Ndamuda kupea zvinhu zvangu zvekuti muasha wekuti kumupa list asati aramba mukadzi vanenge kusaurana havo karibu. But kanopedzwa nemiwe hamuipindiri kana munati mwana asi vangu vanhu vanozovana. But kune nanga inenge iripo yongouya yoti mwana ndewauyu. Asi ndizvo. Asi mishina mibhedhera kalisi mwana roto. Kero kakadzikama kasiri dokuti muri mune hasha mukati musatsamu. Mwana list chaiyo muri normal list. Mwana atombo. Inoyari munomupa vane nhamba dzake avomba. Asi tikuti isusu atipei date muna July. Rekuti date ratiri kupa nderekunge matopedza makutudzira mazuva. Ndine kuchemawo ipapo muna July. Muna July ndine basa randakatarisana navo. Inini 1 handisi kushanda izvizvi. 2 muna July ndine basa randakatarisana navo kutanga musa 14. Wait. Ndine chivanhu chatida kuita mukati memusha. Handiti chinopera musa 24 July. So ndaitokumbirawo zvangu kuti zuva racho mundibatsirawo ishe wangu zvoitawo kumberi chinge ndapedzawo urongwa hwandakatarisana nani mukanditiwo kana kunana Tina kuti ndapedzawo urongwa urwu hwemumusha uyu. Tinozoita sei pai? Ndanoenda navo ndinakatu kana kuti vanotasisa vanotozova vanhu vacho. Saka iwe unofanira kuzodzoka kupera kwaJuly. Andika wopuhwa mafambiro amunozoita kuenda kumujeni 10 June tetakuverengerwa masauti tatenda mazinga mai ine nditi ndamonyora iwe mupa July yamataura tinoita zvese tinoita asi uyu akanorora nokuti kumwe kuroora akabvisa kwasara mbijana zvasara zvacho. Saka zvasara zvacho tinopedzisa. Kana tapedzisa uyu achaende kunhu nokuti musofa akatoita zvinhu akasiya nditaura kuti handigare musha munoitwa zvezvikwangu nemuromo amai vako muromo achaendesa amai vacho vainge vanorandira uyu mwana womufona akakunangai uyu mwana womufona ari pamafumo akasiswa mukaka ne5 months isusu tisingazivi mukatobvunza ndo vaigara vanhu vanosiyanisa mwana saka ndobvunza murume mwana akasiyirei mukaka aiwa muchavunza akasiyirei mukaka mai ne5 months mwana ishe wangu anausiya mukaka ne5 months akasiya mukaka ne3 months aiti akanwa mukaka aitowedzera kuhwara achidzikira kana makafunga baba wacho navaivepo ndo vandakatotaura navo nyaya yekusisa mwana mukaka wakati ngatimusise saka ndikusheya kuti vakazokundikana sei kunosvitsa kumba mai mazingari kuti vaviri vakadi pane mwana aiwa aiafektwa nemukaka izvozvo ndingazvitendi asi inini pari kuti mukaka wakasiswa ne3 months
uyu aive kubhichina vhuriko pa3 months dzacho vakataurana pafoni yekuti mwana akazara mwana ndiani pamusoro isho ndimere mwazara mwana uyo akasiya mugaro wenyu akasiya niki wangu yakasiya negore ne8 kowenyu mutora zvotosiyana kowenyu akutachirapo zvinosiyana mudzimba ndosaka muri mudzimba munozotoda kupinda mwana mwene pingisisa kwavari kutongwa nenhungu ndiani azvikanaka mukazi wake handi amai muri kupindirira nyaya iripo vanamai vanopesanisa vamwene nemuroora havawirirani zvinonzi kwanzi kuguta kwetsukuma kudari macheso akaimba uyu pakati ndakazobvunza vatete amai chikoti kuti kuamai vanondivengerei zvikanzi mwana wangu zvaaititira kari hapachii kuda ndiwo kumudziva ndokwapenoda mwana asati aroora anenge achiuyawo mai kana pane muroora zvasadukawo kave nemai nemukadzi wake ngatizvizvisei ngatizvitambirei kati musazoraswa vabereki munokonzera kuti uyu akazouya ndiakadi ndobona so mai vari kuredza kuti mungaite zvezvamungaite uyu handichakutatu no ndoshona yangu but achazogara ndizvo kamai maiona painyaya saka iwe chinotaurira namai vako anditi mai chida moyo ambaye kada makore inini uyu ndiye wandakada ndinoona kuzowanawo umwe anozotopitirai wese kana muine matambudziko munawo vabereki vacho ava vanonzi tete kana chii vanofanira kuudzwa matambudziko mara vamupfuure kuti aiwa uri mushame vanhu kanhai ndaugatsika nawo kana uri mushame endesisi wangu mashoko ehuwe musakapinaso especially kuti vanhu kaita seakazara murume nawisa yemfatameno ava vaida kutaura tova tatopedza muburi kune vanhu mama avatizvoni yanzi mwana uyakaroorwa akabvisirwa zvese haana kubvisirwa zvese havana kuti zvese vati pane zvakasara asi vati togona kuzvipedza vakangobvisa tsvagirei kumwe chete mazuva rema kumwe kwese hapana chakabvisira ai vati vati ndikuda kundomashoko avataura havana kuti takapedza vati toti tapedza taroora yatudi mwana waashazvinogara kupina kandindino hanzwa rinyaya yavo vari kuzama kuudza kuti muroora wangu akamupoma chii mutakati iwo inoda kuti tsiurwa kana akazviti semi vabeaaai surai hafaniri kuti munhu mai vakamuzarira murume oananga chi chero akatoaona vachibuda chai anofanira kutasa kusai ndikumbiro chekuti ndikakumbira mwana ndibvumidzwewo tasei famba naye kuti isusu mushamiri ndozvechivana ava wokwavo ndozvechipostora so ini paka contradiction yekuti ini ndakati ndakufamba nechi nemwana zonzi aiwa kweti isusu toita zvechi ndandambobvunza ukaonotana chivana nemwana wausiri shuwa naye ukanopira mudzimu usiri akafa aiwa kuti nditozotiwo aiwa inini shuwa ndisisiri shuwa naye inhau idzodzo dzekumuta se dzekumurambirwa mashoko hawo mwana wako bani mashoko ekuti kurambirwa nditorambirwa kuti ndiite nyaya dna urikuda kuti titaure nevava kuti paiwo mwana wake achimbona mwana wake ndikutorambirwa kuti ndiite ndizvozvo chazvitezvoshawo saka hapana nyaya dna ndizvozvo inyaya yekuti mirana mai muri kunzwa here amai vari kutohwitinisa kuti mwana womusha nokuti patakaita isusu mutambo wemudzimu wedu womusha mudzimu wakatotaura kuti mwana uyu iropa renyu iropa remusha munhu uyu muroora akatoedzwa nemudzimu kunzi kana wabva nemwana uyu pano usaiende naye kwawakugara naye
enda nemwana uyu mudzinza rake kumba kwababa vake Matire uyu akati azviite kuti ndiende mwana uyu takupindai matire rutsira nhayedu yapa kuti tichitaurawo nevapa tikuda kukumbira kutaurawo nevapa mama mangoere tikumbiro chimukosha wenyu asere venyu vari kuti taiti kutikumbirawo mukana kutiwo timboonawo mwana wedu achimbodzayirawo zvitidzarani rake mwana wavo handina musi wandakambomurambira. Chandakaramba inini ndechekuti hanzi ndivatambire ndiite zvechivanhu zvavo. Ndozvandakaramba inini musho wangu. Muvatambire zvezvi? Zvechivanhu chavo zvavanoita izvi. Ini ndokumura mabhachi ndotevera ivo. Washi akatomboya nemushonga akanditi gezesai mwana, ndikati kwete. Hanzvadzi yangu ikati dhishi iri mvura iyi mogezesa mwana ndewe. Unouya ko ndotuzera kuti mwana uyu mukapa mwana wenyu mashoko asiripesanisa nekwava ava varidzi vemwana vane simba rekuita zvavanoda kuita nemwana vakada kuti aende kuchipostori ndivo, vakada kuti aitewo zvechivanhu ndivo. nyaya iyi yanaka kudhara mazinzo ateti vari kuti mashoko ekuti mwana uyu zvichida asi kunyaya yekuramba naye kwamunoita ndopatanoda kupinda tiri kuda kuti amai nemi munokazvara mwana unatita mukwasha ndewe idai munonyoratidza mweya nayo kangu ndika mukwasha uyu tochamudza chamwana apa pakadai apa pakadai chimbotsvagawo zvinhu zvichidi hapo ukaroora kuperi asi akukanganiwi unofanira kuita sei asi chikumbiro kana vakati vanodawo kuona mwana chii chakaipa hapana chakaipa handina musi wandakambovarana aiwa alright fine azviti coin netindo ishe wangu kuramba handina musi wandakatomboramba ndofunga baba wakafunda sama mwana ukienda autoenda kuna baba kuna baba wake izvezvi kana vachikwanisawo kuenda naye vanogona kuenda naye kozi inini hangu handikwanise kuenda ikoko kozi kwaane mumwe mukadzi vakatoroora ivo havatodiwa makaroora ishe wangu zvavari kutaura izvi ivo ndo vanogaramba kwedandi ndine marekodhi emukadzi wacho napaakandifonevanga vari vese handisi kuteerera uyo anogara kuno vanogara kuma28 mukadzi uyu ndakatombonoa anotogara pamba mhena kuti vakamuisa kupi kozi mukadzi vachii handizivi kozi mukadzi uyu akandifonera vari vese vachituka chivangu aisonyaya tikutaura tete tichazozviona handiti tawirirana tawirirana tikuti taakukanzura nyaya yekuti dziende iye hachisiki andika taakuya pekuti uyo akapedza zvikaranga zvake uyo aine list izvizvi anofanira kubhadhara ozotudza ati mukadzi ari kudzokarei kumba handika mununzwa here musi waari kudzoka mune mbei mambonoita zvamanotaura vamwe nava nenyuto yava chataura navo muroora anokwanisa kuzovaita sori kana zvakataurika ndimungwere zvinowanika toda kugadzisa izvo amai mukaitwawo sori mobvuma wokuitwa sori toda kuchengetedza nyaya yekuti mukana mwana akadai mwana wenyu anotovashuchi kana angada kuona mwana kana ini nda kuona mwana wenyu asi kana vanhu vakasepaaa aiwa nemiwo futi kutodai uyu mwana musikana uyu anditiapayaroasikana anoteerera zvitaura mai vake hatiri zvitaura nesu ndomuzati aiwa makoti teerera zvandiri kutaura inini pano usateerera zviri zviizvi kumutsiura chako kana kuti umuti
kuenda kuplot chisara pano uchigara nevana ndine mwana vakasiyiwa nabamwe ari form 4 hadi antaura kuti ini mama wangu akantaura kuti ini handishandiswe kuenda naye kuplot antaura kuti mama wangu akanditi handishandiswe taure chokwadi mwana uyu anogara kubva paakaenda anogara ari kumba kwenyu nyange wakati tiyeswi kwangu kubeni ubvira aigara rumba kwenyu ini ndikomufonera kuti tiyeswi azondumai tichamwana amai avati ivo mati mamuri kuenda kumba kwacho uya anambotara nezvinyi ati mwana vanouya kuzomutora ati mwana hana dairambidzwa kuona yamai mune munhu imini kura muri kuonana mava mwina asi kuya tizosimbisa mberi vakapedzisira kuya kudhara pavakangororana nemukadzi akuya manje angada zvirimuto mukadzi wacho nepedyo wakarora pamadatu akazituma aina ndikwanisi kugara vabarika asikana musingakwanisira mangwanisire kuti aone mwana wake aiwa vanouya kuzomutora hanzi munouya ndichiri mudare hanzi munouya imi muchiwirirana chiwirirana ikai mwana mwana nyakubereka kana izvezvo aiwa uyandauriso zvinonogona kuvhaira hako pakuchiona mai vako nekudii upenyu ndiwe muridzi wavo haufaniri kuita chishamenu inini mukwacha andipfuma zvekuti anzi mwana uenda ndakamurodza saka murume wacho waataura tinokwanisa kumutsvaka touya naye sekuru angu vamombe vabuda muno mbivo vatogara navo kuvhireji kwedu mwana uyu vanomuziva makuriro akaita mai kana mune zvataugwa mudare mukatsamwa nazvo sori zvinowanika mudare sori mai ndakumukumbirira zvekuru kana pane zvataugwa zvamusina kufara nazvo tine urombo zvinowanika vandipfuma uro kuti hanzi ini ndakarodza mwana uyu hanzi vakamuona aroamaita zvimboda vakapumwa uroi atikuti hativei nemwoyo wekuti tiregererane sevanhu ende zvinhu zvavangataura makuhwa ese hapana kana chinhu chava chaura chekwadi vachindinonga